Chorombo mouth. Yeah, but I'm gonna. Then pass some more. Video calls. Changamire Chorombo Moses, Agamiri, one Chorombo Liza, the Chorombo Mouth independent Shakal. Changamire Nyaya family, Kayu Nyaya and Rekutu, Rekuda Tigazi says, in the Tsama. You couldn't some musha, sorry, not joke. Nyaya and Rekutu, Rekuda, Tigazi says, you couldn't some musha. Then both they need to go up, they marry that. All of these were king. Dakarura Pachoro Mumana 1985. Darura Pachoro Mumana 1985. Magarorani. Dakarura Dorothy. Okay. I don't know. Darura Dorothy Mumana 1985. Chuchorora. Chuchopes and 10 years. Passing Mbereko. Ndakazotora munina wake waturoto muna 1995 ari munhu yaobi sinzava munina waturoto anonzani seven saka muna 1995 munomudamutoda ndatora ndakazoti hanzvadzi dzangu dzakazotora dhoro tuwewo zvikazombofambirai mutore kubva kwendiri ndiri pamwe chete navo mr kuti imbofambirai mwana wenyu 1995 right tobva apapo ndosvika pakuti ndatora munin'ina wacho ndakazorora kubvisa pfuma muna musi wa25 December 1999 chakaita kuti pazotore makore akati rebei kudaro ndisati ndabvisa ndechekuti zvanga zviri kunetsa pakutambirwa kwepfuma zvekuti pakutambirwa kwakazoizwe pfuma yakazotambirwa musi wandataura wa25 December 1999 paina baba mukuru nekuti baba wanyakubereka vakasoshaya ndichine mwoyo wokutanga zvekutoti mbatya dzababa dzemukadzi wokutanga uyu dzakatotambirwa nawo Tesharaya Moses mwana wavo saka 1999 25 December wandataura pfuma yakazotambirwa ndibaba mukuru mukoma wateshara nyakutumbura aine vana vavo vaviri vanoti David naTendai vanga vari Masaimba nababa vaizwa Katai nemwana wavozve vaizwa David na Sabu Nyandai wanga varipo vana tete vanga varipo vaviri Hanzvadzi Dzavo nakutumbura namai saka zvazodaro zvakafambira kwendiri ndoti zvakafamba zvakanaka pakutambirwa kwendakaita nokuti kwakanga kwava kuchigadzirise nhau dzakange dzaitika mumasure dzakange dzambununutsa kutambirwa kwepfuma kunambotaura kare zvakagadziriswa nababa mukuru wavo nevanhu vendataura muna 2002 ndinati ndakazoirazve ndikaroora asi pamwe pese apa ndaindozwa kuti anozwe apo zvandi handiri kumuona nditezvarawo manje musisina ndinoda ndoti hangu makuba nohunga zvakachizosvike pakachizoka pachizondoomera pakachizoshaya mukuru uyu
nekuti mukuru vakazenge akuti ndachizobvise fufuro kuti ndakapatete saka wakanga akumba kwavo zvokuti anga atombogara zvenaiwo Tezvara kuzoshayika kwake mukuru saka paakashayika ndakaenda kurufu pakazoti kwasviba kunze Tezvara wavo musisi waya pese apa atoonani naTezvara Tezvara wauya ndochizwa kuti ai foni yachaiwa kuzwi ai kuzandadumuona kwamba uri kutambire foni ndimai guru mwana wako mukuru kutambire pfuma waya ndo vari kufona uchichiise pamba pamberi distance of kilomita unga vachimboenda kumba ona tete wondiunganidza paya naiwo maya wondiunganidza ndo zviripo hazati kukuona azviti undouri kudini ini ndinofunga kuti zvinhu zvakagadziriswa kugadzirwa kwazvakaitwa ngaana baba mukuru kuti ndizoda ndotopfuma nekuzodini kwete kuzoroora saka kuti handiri kumuona pakudini kazi ai kutobva pano nokuti ungatemwa pano pangaite ngozi kunze kwasvipa ini ndobva chimaimai hakuna nondinoziva zvokuti kana kuroora kwandaita ndichibvisa nemombe kuti mombe yamai mombe yakwayo musha izodai ndaindopayo mai kuti mai wai zvino ndimoti wachitekere mombe inonure ndaite munhu unobva kuwe hakuna kwendingawane mombe handina maitiro endingaita kuti ndione kuti ndingatsvakure mombe kwendinokwanisa kudzona kwachikudzawo zvanga zvinhu ndezvakanaka ndiwe ndaitopa nemari kuti atenge mombe kudaidai saka vanhu ndikezi kutsanangura kuti hakuna nowandaiziya kwanogatanzara kwavo pamunasi shuwa takabva nemudzimai unoendangainaye kwenekunhama tikarara musango tarara musango the following day takaenda kopa mukuru paya panga pana mai guru waya wokufona kuti wandifonera mukoma wati kunhandenge abve wachifona waiochichisikwa pavo zvokuti waida tifona chinofunga ndiwangu yavo ndizvikakanganisa asi wakazopatete wabvisa kuti iwe muroora ukazopasipisa kwandinoita saka zvadaro ini ndakazoona vese unoti utotara nemufananidzo kuti akazopotemwa zvikazodai tosomuti pana pachaiti kwaurara musango kusenda ati kwakwende kwawa mukuru 2 kilometers nakati ndozvakanoita ndoona mai guru wayo woti akatokandifonera ndikazofuna kumbao waitopuka furo kutoti handinomuona ndinotema munhu saka makatoite zvakanaka ndimakaende musango ndochidini paedza wakuma 5 kusei wati mutodzokerai kumba pane kambe mapurisa padhuze akafonera mapurisa aya ndichitiine kumapurisa kuti ipinde mapurisa kwete kusungisa kugadziriswa ndiende kumapurisa ndoona kuti mukati mokuchema pakadai ndoona ndoite nyaya ingagadziriswa ichono kuti ngandizokere ndochodzoka kumba ndadzoka kumba ndakazoti mumashure ndakazoedza kuti ndiedze kugadzirisa ndaitora nayo maiyo zvingazvindichipangwautaura nemwana wavo kuti pamwe zvino pane zvingagadzirisika semhuri asi muchipingu hapana chakabuda zvepasina chakabuda ndochitarisa ndoona kuti kana zvakadai ndine vana mavo havazise ku ndinoita ku maona havazise ku mwasokatozi form 4 2023 havazise ku handinahewo ndinokwanisa kuti nditi uyo nouyo mumhuri mavo ndopendere kutaurira kuti nditi saka ndizoona kuti ure mumire zvakaita hazise kuru ndiri kuti hazise kuru ndatotari mudoko kuti ndifundise nyaya vamwe vose havazise kuru kuti unozoise kuru wacho wakasvika pamuchato kwawakachata zvekutofoserezeka kusvika kwacho ndisina kuinvestwa naimo muduko wake ndopaakatovaona akaguma apapo takatoenda pako muchato zvacho kutato kwamunhu vate makusekondimuoni mwana wacho 96 nanhasi unohazi kuwaona saka ndochitarisa ndoona kuti zvino zvinozoguma pati zvakadai ndikafa nokuti vanhu ndadaura kuti vanga varipo vayo dai vanga varipo vaiva ndakagara navo pasi kuti tigadzisai mwana one zvetsvako ndiita uye ndinofunga kuti asi azosvika apapo zvino vese vakapera kufunda taura vese hapana naumwe inshort hapana naumwe saka ndochiti zvino ndinozodini manje ini ndikachizofawo manje ndichazovohebhokisi ndizopanyonga asikazi kana zuku rechichiripiswa oripiswa azukuru ndoti hei ini ndikaende kuna baba ndienzaniso kuti ndiyananiswe chinangwa changu ngechekuti ndiyananiswe naTezvara kuti atigadzirise kuti
tifambizane namambo ndione kuti zvizondinakirawo mangwana kana dai ini ndikafa vana vangu vanoziva kuti kuna sekuru vanozoziva kuti kuna kuti ndikafa zvakadai anozokutuka inini mairangekazakazodai hana achada chatsapirwa saka ndati inini ndakati uya kukanapa mambo kuti ndienzaniswa imimi mudzirai wenyuyo munin'ina wa ndidhorodzi vamati dhirodzi ndiani ndiye mukuru unosefurira okay ndibuda ndibudewo rimwe chete ndibudewo pamwe chete mawacho ndimauti macho ndiwa okay nene Mekuroora mwana mukomana wamai ndiye sekuru mukuru asara anonzani murume wavo Moses. Okay. Right iyo hanzi nemukwambo yenyuyo ukama ndakanyangadza chiko ndaitsvagawo Mbereko ndikauya ndikaroora semukwambo takasiyana nadhorozi nenhau yeMbereko asi ini ndiri mukwambo mumusha hamuchadi ndifariri hamundifariri hamudi kundiona ndo chichemo charo kuti ngatiwadzanei chiri kukonesa kuti tisawadzane chii vazukuru venyu hamudi kuvaona ndo chichemo chake icho mbuya indurai mbuya isu dai kweku handida kuti sekuru wawataurika chewari kuda sekuru waraubhadharwa aiwa ndati uyu ari kuti sekuru wataure zvawari kuda handizvo zvino sekuru hapanazvo imimi handiti mauya kudare racho here makamirira sekuru kuti muvafonere kuti ndo zviri kudiwa namukoma kana paine chinoda kuripwa hanzi mukwasha anoripa mukuyu hakuperi kudyiwa kuita kuti muwirirane aiwa tinokupai mochibuda modi mofona momunzwa modzoka tichitatama mumatare icho ndo chichemo chainacho imimiwo pachezvenyu sewanhu munoti chii isa hapana zvakakambotaura nadzo hapana ipo panhamo hapanotaura kuti zvakanzi mukaramba muri pano munotemwa Moses nhamo yacho angasipa haana kuuya aiwa anoti hanzi ndibaba mukuru waidaro haana kuti Moses aiwa ndiani aitaura mashoko yo ndiani aitaura mashoko iwawo ndi Moses akafonera mai sisi wake mwana wako baba mukuru okugashire pfumo awafonera mai guru chofonera Mekuroora kana zvisisi vamene kuti pezvaitaikwa ndanga ndisi kuenda kasosvika ndochiunganidzwa asi kuti zvokudzwa Mekuroora uye chichizotaurira tete kuti muridzi musha kuti tete izwa ifoni iri kubva kunani kuna tete waruku iri kubva kuna Moses ari munjira kuuya kubva Harare kwete kuti haazi kuuya malaiti takatovaona kuti je tiri kushanga taura chokwadi nekuti zvinodii kana anga aine shungu ipapo shungu dzinodii dzinoenda dzichiserera pane vanhu vanoti nguva time heroes aiwa pamusoro kuti muchindibvumira kuti taura parufo rwaari kutaura urwu anga aripo zvino asi Moses haana kuuyaba ini ndichitoti izvo makuti taakuenda Moses wacho aripi kunzwa wekwababa mukuru ati mukagara muri pano munotemwa isa hatina umboda isa hatina udaruna Ken na seven ya munawana wangani 4 munawana 4 inini amai amudoba kuona wana 4 vazukuru wenyu ini ndinowaziva sekuru wacho ndiye asikawaziva ini ndinowaziva ndoparunzika akatiwadzanei imi mbuya mbuya wacho mukadzi waMozisi
ndimi muri magumbezi kamuchitaura Moses ane dakare taura ichokwadi kani Avanotsanangura nyaya yacho ndikutotaura chokwadi vakadaroga aingoti ndichakudza nyaya yacho handizivi asi ambofungidzire chimbofungidzira iwo nekuti magara mumusha kuti ndinofungidzira kuti pakakanganiswa nepakati iwo mukana wekuti nyaya yacho inotaurika panenge pasina kutaura nyaya dzakaburodaro mumusha vanhu havasi kusangana kuti pataura tete vemusevhiri yavo vanombokumaira here semuroora unoonana matambudziko muzasiku nokuti vanoshandira kunze kazhinji saka vanozouya kazhinji chisuwa haamboriwo chisuwo chekuti aone handa dzake sevhiri anombotiwo ngati ndionewo sevhiri unoperera pakutaura nokuti kazhinji vanouya mazuva mashoma chivafonera kuti mambo wati hanzi aiwa toda kuti muyawadzane kana paine chakakanganiswa obhadhara otaura kuti ndakakanganiswa pakati so that paro padi pagadzirwa saka tombobuda muchifona ino zvinobvumirwa here kutaura chendaikumbira ngechekuti kana tichitaura titaure chokwadi kuti ukama hacho kundoripo ngekuti kana mai uchitaura kuti kwazwi hazvizi kudaro wakandoenda ndakati munoendei wakauya akadhiwa wachina kutoti endai ndimupe nzungu zvadarika rufu rwadarika tsangamire vakazoti Moses haasi kumbobvunza wakandouya akanyarara kutaura neni pafoni chavaite kudaro majeka ini ndoti hapana chaizotaura as long as munhu wasikadi kuona pasina saka kuti titi tichitaura zvezvezvi totore mhaka yeumwe munhu kuite yedu hazvisiraiti pamwe kuti inini ndimai akandiberekere chimudzimai saka handifaniri kuti ndinge ndinozoti pamberi pedaro asi chinododa kutaura chokwadi izvo zvindoi kuti tibatsirane kwete kuti tinge tinodai unga tinoda kunzvenge mhosva kana kuti hapana mhosva anini handisi kuripwa tinoda kuti tiyanani saka tikazoti kwai musimba rufevo haasi kuuya vakazouya zvandacho kuti vakandoenda hatizikora nemutondo wekudakadzwa pa hatizikora nemutondo wekudakadzwa kana kuti pange pachakanaka nekuti mwana wenyu waitaizwa yanzikwa mbuya hawazoziva watadza hamuzvizivi here mai hawanzo watadza hamuzvizivi here kwenyu kuchipinga hakuna izvozvo saka hatinyanyoita kuti vatati mai makakakanisa aiwa hawanzo watadza saka ndingwarinzwa kuti tinoda kuti tibatsirane ngataure chokwadi kuti dare redu ndizvebuda tisarambe tiine zvigumbu nekuti mukunyepa unobatirira chigumbu chisingaperi nekuti unengori kudii mukunyepa shaka rinozika kuti makarara musango kubva nanhasi hamusati mamboonana saka ndoratinoda kuti mubatsirane kuita kuti hakusi kutukana kana kudii asi kugadzirisana murunzwa muri kumufonera hakusi kutukana ba asi mukwambo auya kuti agadzirisane so that kuwe nekuti iyewo afambirane nehanzvadzi yake achiuya mukwasha mumusha menyu achidyawo sadza renyu rakarambira makasununguka muchiendawo kumba kwake muchidya sadza renyu rehanzvadzi ratete makasununguka pasina anofungirana uroi azukuru aingotamwa pamakumbo pambuya zvineta wamwe wese ndozvatinotsvaka saka ngatifumbwere kuti mofona motipa mhinduro kuti ati ine kuti ndiyeke mukwasha wangu ndakakanganisirwa pakati ndozvatoda kuti ataure paakakanganiswa nekuti imimi hamusi kutaura chokwadi munochiziva rizini yacho yamuri kudii but mobuda pachena kuti aiwa akakanganisirwa pakati anofunga kuti tingaite kunzira yakati kuti tigadzirisane then tosununguka tese kuti tiende tagadzirisane moita yanyu muri panza tichagadzirana mapusa asi raiza kana chiakamirira munhu yawaka ine mirira wacho kwabatiri kungoona fesi chendere mabhirasi mirira munhu nezvito nemashoko
hapana kutaura pachitina kana namba dzetinogatitinaidzasikishara kana vabuya nemuvona muchitange kuwadzana zvinobva kumadzimai mawadzana ndionana munai tsangamire zvinobvumirana kubvumira pamunhu nechepakati asi zvinotaura ini hapana nokumbokoresa kunopokana nezvinotautira samamukuru panondirikwadza tsangamire ndepokudai pane ndoti singi yechironzo kuti zvakaitika pakaitika nebaba mukuru endataura komababa uya naana ake airi masaiva neumwe baba neumwe baba amanopana masiksi vakati tasorofa semhuri pachiwanhu tradition vakati tasorofa as a family vakanga asipo asaifanira kudaidzwa nini inini ndosoti ndatambirwa 25 December 1999 ndosoti ndatambirwa all of a sudden pane zvimakore imi makuda kumhanya chii April 3 months kubva izvozvizvi imimi nhau yenyu ndeya 1999 pane makore mangani ma-23 years kumira 3 months izvo tezvara wenyu onyatsouya tichipedzera renyu zvakanaka chichiurwa hapana chinokondirwa tsatsangamiro wangu kana pisi chandaenda chete kuhighlighta kwamuri mambo kwete kudaimani kudaimana muna December kuti ndo paanouya hapana chinondirwadza izolonge ndizoti nyaya iri muna mapoauya paeaster saka hapana chinondirwadza chendikuita chete apa kuhighlighta kwamuri mambo kuti ndizoe kwamuri kwete kuti ndingati 3 months zinondirwadza izvi kana gore zolonge zvinaizoaise kuna mambo ndichizoti pane chinenge chazoitika kuti mambo waiona munhu achazondidai aiwa anyangotaura tezvara wenyu nekuti wamuisa hasiri we tezvara wenyu chaivo chaivo tezvara wenyu chaivo chaivo ndo ari kugoka handi awo ndekwababa mukuru wekwani vanodii asi dai anga wakafamba ndaiti ngawadi tezvara wenyu chaivo chaivo ari chii aripo ibvini kana pamakatiza tezvara wenyu chaivo chaivo ari ataura hamuna kutiza wamwaa saka tezvaro ndoanzi ndikuuya ndonyatsotaura nyaya yangu ndanyatsotaura nhau yangu modi igadzirisire akanaka ndazo saka tosangana muna motipa madhetsi tinogara ibva mapuwa manyorai mafoni ami awo